Naudzo manhoko 18 kubvumbiri. Nyasi Zimbabwe yasvitsa makore 40 okuzvitonga. Tinoti makorokoti makuru yawo yagoringire usuhwache kunyika yedu kuti tipfumvure sowamwe. Gore rino ndiro rokutanda kusaya kuita mhemberero dzokurangarira zuva nokuda kwedzihwa mupengo. So makore mamwe eseya rauyawo zuva apo vana veZimbabwe vakati farara nopasi rese. Wazhinji wavo vakachobviwa mutongi waMugabe wemakore 34. Ishwiro yevazhinji kuti vagobenhuke kunyika yavo yochizvariwo, asi zvichakoneka ba. Mutungamiri wenyika opa kureketa kwawo kuzuva rokuzvitonga kuzere. Wamunangagwa wareketa kwemaminitsi 30 mukureketa kuri chibodzi chinopatarirwa kunyika. Wanga wari kundoitawo pamunondo pamusasa, asi pari tsoro inobuda bhobho. Chimwe chashamisa ndechokuti wazama kudzima nokunyora patsva nhoroondo yenyika, nokuti mukupemberera makore akawanda kudari watungamiri wakaita sana Joshua Nkomo naRG Mugabe waisafanira kusara nokuti ndiwo wakatanda. Asi Wamunangagwa waribe kana chibodzi chawareketa maererano newawiriwa. Mumashoko avo waribe kureketa kana chibodzi chokuti wari kufungei nezveupfumi hwenyika uwo hwakasunama. Chirwere chorumhungwe chorakasha vanhu vanopfuura 100 munyika gore rino. Chirwere ichi chiri kurura mumatunhu akasiyana-siyana anobvira kwedu kumabuja kuenda kumanyika pamwe nokubodzi rino Darwin. Gore rino regani chabata vanhu vanopfuura 100 rozviuru uye charikita vanhu mumatunhu kanopfuura 200. Pakurikita kwachaita vanhu wakakwanisa kuchidzikamisa munzvimbo dzinokwana 20. Zvinova zvinosiririsa nokuti tinoringira kuti hurumende inge yakagadzirira kazhinji uye yakafirita kuuraya umhutu. Nzvimbo yeMosi Yatunya yofiritiwa kupedza dzihwa mupengo. Hurumende iri mushishi kufirita nzvimbo inofarirwa nevashanyi wemhiri kwemakungwa yeMosi Yatunya sedanho rokuti wape kugadzikana kuvashanyi kuti dzihwa mupengo riri kuhwisiwa. Iri idanho rakanaka nokuti rinoita kuti vashanyi vanouya munyika wagoramba vachiuya sezvo zvichisimudzirawo upfumi hwenyika. Tinovimba zvichazobhadhara kana mupfigwa wabvisiwa. Dzepasi rese South Africa yorumbidziwa nokuda kwokuburitsa masoko zvakajeka uye zvakazara pasi rese. Aya masoko aburitsiwa nevamwe vana mazvikokota vari kuongorora maburitsirwo emasoko akaringana no-COVID-19. Dzimwe nyika dzinosanganisira China, America uye Britain dziri kunzi dziri kubata mushe basa rokuburitsa kwemashoko akaringana nechidzihwa mupengo. Pari zvino chirwere ichi chabata vanhu vanopfuura mamiriyoni 2 pasi rese, uye tinotenda zvikuru nyika yeSouth Africa nokuratidza utungamiri hwakangwara panyaya iyi. Mabhangi omubatanidzwa wenyika anoti reIMF nereWorld Bank oti Africa inoda mari yekuAmerica inosvika mabhiriyoni 40 anoraudzira. Iyi mari iri kuringirwa kuti izokunobatsira nyika dzigone kuzosimuka kubva mukugwadamisiwa dzakaitiwa nodzihwa mupengo rarurari. Pari zvino mabhangi aya ati iwo akakwanisa kuunganidza mari inokwana mabhiriyoni 50 okuAmerica. Mari wakaunganidzai icharingirwa kuti igobatsira mapazi outano nyika dzakasiyana-siyana mukuisa dzihwa mupengo. Munyaya yekupedzesera, shiri yenyika yeSouth Africa yomharisiwa pasi. Ichokwadi kuti chinobhururuka chese chinomhara nokuti kambani yendege yeSouth Africa mushure mokushanda kwemakore anopfuura 76 yava kuzovhawa zvachose.
iri kunzi ichagona ba kutsigiwa nemari kubva kuhurumende kana kune vamwe vanhu vanoipa zvikwereti nekuti yagara yakaremewa kare. Iri danho rasiya vashandi vayo vanosvika zviuru 4 nechidimbu wari kuziva ba kuti mangwana vachange vari kubasa chire kana vanenge vasiri. Kana urongwa huripo hukabudirira, kupera kumwedzi uno kambani iyi inonga ichivharwa, vanhu vese vobuda mabasa. Idi zvinosuwisa. Kwanyasi topetera zvirauro pano wabi yangu, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.